Ndaona mucomment section wakawanda vanga vachibvunza kuti shamwari tiudzewo update kuti zvinhu zvakazofamba sei. Yes, the update. Saka tirimo muhonde, tirimo mahonde, tirimo zvedu mahonde tichita follow up nyaya dzinenge dzichiitika. Hadzingoperi mudare totodzifambira futi. Kuna Chess TV ndokumbira murambe muchisubscribe muri kutitsigira nenzira inoshamisa. Kana uri mutsva paplatform ino baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva adzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Muri yeZimbabwe ndinokwasai nemufaro nhasi ndiriko kunzvimbo yeHauna Honde Valley. Kune vari kuona this is Honde Valley. Honde Valley about 100 kilometers kubuda maMutare. Ndafambira nyaya yevasungwa 4 vaya vakasungwa mudare raChief Mutasa. Vabva vatosungwa ngetani dzikatochena ipapo. Nyaya iri kuitika ndeyekuti vakabva vaunzwa. Chief wakaendesa nyaya kudare remapurisa. Vanhu vaya vakabva vaunzwa kurega ndipake tinatse kubhuya. Muri yeZimbabwe nezuro vasungwa vaya vari 4 kana kuti vari vana vakabva vaunzwa kuRuda police station inova iyo iri kuHauna kwaHonde. Saka ndopandiri kubva. Handina hangu kuzokwanisa kutaura nemumiriri wemapurisa nekuti ongorore netsvakurudza yandiudza zvinhu zvakati zvekuti ndinokwanisa kushare nemi. Varume vaya vari 4. Police kana kuti hurumende, the state is making a case as we speak. I cannot mention my unnamed sources angu, but the state is making a case, and the case yacho inenge ndeyemurder as usual. But zviri kuitika ndezvekuti havasi kunoku kwaRuda police station kana kuti kwaHonde, but vaendeswa to CID Nyanga. Chirizeni yavaendeserwa kuCID Nyanga inenge iri kuti this police station kana kuti kunoku havakwanisi kuzonatsokuita maforensic nekuita tsvakiridzo neongororo yakakwana. Vanenge vakutoda kuti vatosvika vachipa kune vanenge vaine maresources akakwana. Saka vari vana ivavo vakaunzwa kunyanga ndokwavaendeswa. Uyezve nezuro vakaendeswa for my identifications. Muri makaponda nevafo vachinonongedzera kuti mhosva yacho yakanatsokuitirwa papi chaipo. Saka yesterday vakaenderwa for my identifications. Then tomorrow munongozviziva hurumende yedu haiti kutamba nebasa. Vari kuendeswa paMutasa Magistrate Court for bail hearing. Again ndidzokorodze vari kuendeswa for bail arraignment kana kuti vakwanise kuapply bail paMutasa Magistrate Court kwaMutasa. Tichange tiripo zvakare tichikupai update yezvinhu zviri kuitika. Ndo nyaya iripo. Vari 4 vabva vatounzwa fasta kuno kwaHonde sezvo nyaya iri kunzi yakaitirwa kwaHonde kuSagambe. Saka ndokwavakaunzwa kuno, vatori kuno pavaendeswa kuNyanga, transferred to Nyanga. Tatosvika panonzi paRuda police station. Ndo patiri kuona kuti nyaya iyi ichafambiswa sei. Ameno tichanonzonzwirirawo from tomorrow chienda mberi pamagistrate chinzwira kuti nyaya yacho iri kufambiswa sei. But the state is very serious about this issue because panga paine mawitness. Saka nyaya inenge ine mawitness munoziva kuti the state will make a follow up kusvikira zvabuda pachena. This is Honde Valley. Apa pari kutoitwa zvapo zvemarket. Ndakutopinda muHauna tichidzokera tichita follow up nyaya dzedu. Ndaona mucomment section wakawanda vanga vachibvunza kuti shamwari tiudzewo update kuti zvinhu zvakazofamba sei. Yes, the update. Saka tirimo muHonde, tirimo mahonde, tirimo zvedu mahonde tichita follow up nyaya dzinenge dzichiitika. Hadzingoperi mudare totodzifambira futi. Kuna Chess TV ndokumbira murambe muchisubscribe muri kutitsigira nenzira inoshamisa. Rambai makatitsigira, rambai muchitisapota. Pasina imimi hapana isusu, pasina isusu hapana imimi. Thank you so much.